maZimbabwean ari kunze kwenyika are among some of the biggest victims of the destruction of our country. Many of them know what it's like to be treated as a second-class citizen kunyika dzavari kugara. KuSouth Africa wainzwa chichitaurwa kunzi hauna asilamu haana asilamu, vanhu vachiita chihwande-hwande, kutya kusungwa, kutya kudzingwa, kuitwa sei. In other parts of the world, maZimbabweans are forced kutochata nevanhu vavasinganyatsodi nenyaya yekuda mapepa, kuti kudzoka kumusha kusaitike nekuti kuno hakuna chavo. We've heard so many stories of maZimbabweans ari mudiaspora anofirwa nevadikani kuno kumusha kuno kuZimbabwe, and they fail to come back home kunoviga hama dzavo, kunoviga shamwari dzavo, nekuda kwekuda mapepa, nekuda kwekuti pamwe pavanoshanda havakwanisi kupuwa off, nekuda kwekuti mari dzimwe nguva vanoti beta nditumire mari yekuviga hama yangu pane kuti ndiende tozoshaya mari yekumuviga ndasvikako. Koitawo vamwe vanototadza kufamba nenyaya yekuti mapepa anenge asina kumira mushe. Vari kutoziva kuti ndikangokwira ndege kungodzokera kumusha chete tinongosvika ndonochema nehama dzangu, asi kana tapedza kuviga hama tichangotarisana nekushaya chekubata. Koitawo hama dzedu dzekuZimbabwe dzinobva kuno kuZimbabwe dzinofira mudiaspora imomo. I've seen so many people, so many families vakuedza kubatanidza mari dzekuti vaedze kutuma bhodhi yemufi kuno kuZimbabwe kuti avigwewo kudzinza rake, nekuti vanenge vasingadi kuti avigwe iko kunze uko musango. How many stories have we heard of parents who left their children when they were 2, 3, 4, 5 years old? Vachifunga kuti ndikasvika kuUK, ndikasvika kuAmerica, ndikasvika kupi, ndichazokwanisawo kuti ndiwanire mwana wangu mapepa kuti ateere auye kuzogara neni. Asi zvinozoramba. Motogumisira maita 15 years, 16 years, 20 years in some cases, musina kuona vana. Mozotozoona mwana kutozokura kukura, kutoroorwa, tanga kutoita vana asina kuona mai vake, nekuti mai vakaenda kunotsvaga mabasa ari nani kunze kwavakaenda nekuti nyika yanga yaparara. Mozonzwa nyaya dzekuti economy yedu for the longest time has been propped up nemaZimbabweans ari kunze kwenyika. We know of people who send $500 a month, $1,000 a month, $2,000, $3,000 a month. Vamwe varutumirawo $150, $200, $300 iriyo pay yese yavanosarwa nayo kana vakangopedza kubhadhara mabhiri avo epamba neemagetsi kwavari kugara ikoko. Mari idzodzo ndodzararamisa hama dzavo kuno, asi kuno kwacho hurumende yacho haisi kuda kuvapa mukana yekuti vakwanisewo kutaurawo kuti nyika, direction yenyika iri kufamba yakaita sei, nyika iri kuendepi. So hurumende iri kuda kuti mari dzavo dzipinde muno munyika, asi kana paakutaurwa nyaya dzekunzi ngavavhotewo vadetermine future yenyika, havasi kupuhwa mukana. Zvinonzi hakuna mari, zvinonzi hameno zviri kutaura, asi mari dzavo tiri kuda kuramba tichingodzitambira senyika, and that's not right. So I'm excited because I know kuti tichasarwa ne-18 months, maybe even less than 18 months to the next election. Bato rinyowani ririko rinonzi Build Zimbabwe Alliance rine vanhu vatorimo vanonzwisisa kunetsekana nekushishikana kwemaZimbabweans ari kunze kwenyika. And we are working together to build something strong to make sure that we get the change that we want in 2018, that will start to attract maZimbabweans ari kunze kwenyika to start thinking about coming home, to start coming back home and actually participating in the process of building our country. Build Zimbabwe Alliance yava pano. I'm excited to be working with people like Dr. Manyika kuti tivake nyika yedu. If you're interested in knowing more about Build Zimbabwe Alliance, please go to our website, www.buildzimbabwe.org. You can find us on Facebook. Build Zimbabwe Alliance is the name of our page. You can find us on Twitter. Tinoinzwisisa nhamo yacho. Nesuwo vamwe vedu takatombogarako kunzvimbo idzodzo dzekunyika idzodzo, and we understand what it's like. We understand what it's like having a loved one being sick. Iwe uri kunze ikokoko. We understand what it's like kutambira iyo phone yekuudzwa onzi hama yako yaunodisisisa yafa, yashaika. And then having to deal with the consequences of a broken nation, even in that instant.